Zita rako rinokufita so, Patricia. Zvaunorukwa zvakanaka akauma akazomboonekwi. Tumatama pazonzi zvikomba zvaunza haunaku. Kupiringana kwemazino ako kwandipiringisha fungwa ako. Mumwoyo mangu wakosha makoti wamai chita uye kumba. Ndingada zvangu kutakura makamera. Musingandipe muripo chakakosha kuswera pana Patricia ndiripo. Uri munhu kuya anofitwa nezvikabudura. Marukwe marefu chero wakaminura. Rinokugara chero Zambia wakamonera. Masutsa asi chero chawasimira. Chinokugara mwana unozvichenera. Ndodemba meso angu chaakakuonera. Pfungwa dzangu chadzakakuzivira. Moyo wangu chawakakuchivira. Ndakazama pakuekta asi ndakatadza kusetsa vanhu. Sanaijeo ndaida kuswerawo newe pasina mugano. Patinoekta wonditarira mumaziso kuyema kupopotera kutandanisana zvedu. Makamera akatipoterera akatimomotera. Zvauri svita pamanhenga isina mari ingatenga. Ndichaturwa nanizifa roruomba gorudo gwandakasenga Patricia. Haisi komedi wakanaka kwete zvemafanisman. Ukapfeka grindo namaforo akanyorovera. Paunoti karedi ndoti moyo padombo ndava kuzorovera. Paunozoti gold amai we uri chichegwa chichekeregwa. Ndobva masvingo ndiko kwandakaregwa Patricia. Chero navana vanoyeverwa paunopfuura. Chipimo cherunaku pauri hapana anopfuura. Hapana zvishomanaka nakuwandisira ukaringana. Hausvikirwe zvechiwaiwai kutanga savarume mazano tapangana. Chinzwa paunotaura nekanzwi kanotaura mashoko ane uchenjeri neunyanzvi. Kachirungu neka-accent kemusikana nemasend. Kamuromo kakati apa kuna tezvara ndonobvisa makwati. Pandinokuona muTV ndinonzwa kapefyumu kako mumhino dzangu. Wandipengesa wangu. Hausi mutema kana mutsvuku wakanaka chero wakasunga dhuku. Hausi murefu kana mupfupi. Classic zvinhu zvako. Madhirama ako asiyana neana kapfupi. Ndakanzwa raive birthday rako wangu. Chipo chihombe chandingakupa iye muri yerunako rwako wangu. Rwasaka ndipendere detembo nekutenda amai nababa vako Patricia. Mambo Guramatunhu. Yana lunzi Natasha nejo. Unowasikana vangani? Unowasikana vangani? Usame chinhu usame basa reso uzozondikutaura. Iwe yekutete. Iwe. Yana lunzi Natasha nejo.